kutiranganai. Jiwa watiri kutiranganai. Wakuru na wadiki. Muna inanyika. Jiri kutiso. Watambu zwane waroi. Watambu zwane zawasina kuchaka. Guva yakwana. Babari kuti. Jitaura na waroi wen. Maikoro kudenga. Wantituma watu. Jitaura na waroi wenyu. Saka jiri kutiso. Na tatu wani. Tina mere ya kupona. Yandiri kushedza nyika yose. Makona mana enyika. Warikura na peti. Baba kushedza hii. Baba kukoka hii. Imi wakaremerwa. Imi baba kudedza. Makokwa na nyenyetsi. Chuku ya Michael. Mureza wa Michael. Dawuona kudenga. Uchipepereka. Tikaudzwana baba. Nguva yakwana. Tikaudzwana baba. Nguva yakwana. Nguva ya muri kupinda. Nguva ya mavi. Inguva ya mamepa. Inguva ya kuparara kwa vanhu. Nguva ya mava. Inguva isina kuna. Inguva ya kuparara kwa vanhu. Sisina maturo. Vanhu vanofanira kufa. Nemura wamwana. Kwete kufa. Kufura kubunyikiswa. Saka ndiri kuti izvo. Ndabotaura kumazuva. Ikati nguva yamari. Inguva yakaipa zvikuru. Vazhinji venyu. Munenge muchisangana mudzimu. Vamwe vaitamba ngondo. Vachitamba makuva. Vamwe vachibika mabiri. Vamwe vachikanda bute. Mapako neninga. Makuva nezvikuva. Makuva nezvikuva. Vamwe vachikanda pasi pemuwani. Saka ndiri kuti aiwa. Iyi nguva kune vanonamata. Munofanira kuvanzwa. Baba atituma. Atimuvanza. Atimusununguru. Atimuyambu. Saka ndiri kuti izvi. Taurirai hama dzenyu dzese. Kurona peti. Chasara panyika. Chasara panyika pano. Chasara panyika. Chasara munamata. Chasara panyika pano. Chasara mwaino ya munhu. Yekaingofamba. Yekaingobuda mudzimba. Senyoka. Yekaingobuda mudzimba. Semombe. Zazarurirwa mukova. Warogwa more. Warogwa more. Vanatauya pano. Tidavire ameni. Warogwa more. Warogwa more. Tidavire ameni kurogwa more. Saka ndiri kuuya ngani. Ndati wanoga. Toita mutambo wengirosi. Pano basa rengirosi. Ibasa rababa. Rokuponesa iwe. Ibasa rababa. Rekuramusa iwe. Ibasa rababa. Naira ameni kuloya yale. Naira ameni. Saka ipa puta peza. Katipanyora ipa. Tokwarisira. Totaurira nyika. Kuti aiwa vose vakaremedza. Vakatemwa nyora dzipanyika pano. Vese vakapikira. Vese vakadza vana chavanoburitsa. Havana chavanobata. Kupinda basa. Haupedze mwedzi. Kupinda mumba. Haupedze gore. Imida kutumwa ina baba. Imida kutumwa ina baba. Vane matambudziko. Vakaremedzwa. Vari kuremerwa. Vakutumwa ina baba panyika. Chiuya achiponesa. Chiuya achiyambuka. Chiuya achiyambuka. Imi vane pfuma. Dzinodhisapira. Dzinonyangadika. Dzisingashandi. Chiuya aenda kutumwa ina baba. Chiuya aenda kutumwa ina baba. Imi wakadziswa. Imi wakadziswa. Imi wakadziswa.
Datingua ya bwana. Datingua ya sambuko daipiwa na baba. Datingua ya sambuko daipiwa na baba. Upara kwa mbale. Para kwa mbale. Imi munapomerwa zvamusina kuita. Imi munotaurwa kwamusina kuswera. Imi munotaurwa kwamusina kuswera. Imi munoshanda musikasumudzirwa. Imi munoshanda musikasumudzirwa. Imi munoshanda musikabhadharwa. Imi munoshanda musikabhadharwa. Tiri kuti nguva yakwana. Nguva yezambuko, nguva yababa. Para kwa mbale. Para kwa mbale. Nguva yababa yakwana. Uya itiponesa. Uya itiambu. Datuma nezambu. Dauya nezambu. Muimba yavanhu vatema. Jura yavanhu vatema. Muimba nero. Vakunda vazanani. Vanapia. Vese muri kudiwana baba. Zezuru makota kota. Daidzwana baba. Vatema. Vatsvuku. Vatete vakovu. Vapupi varefu. Pamuna mate. Mimba nero. Hara wanechepe. Vakomana nevasika. Majaya nemhanda. Pamutambo. Para kwa mbale.